Josie. May the good Lord bless you. The book of John 11 verse 4. John 11 verse 4 in the Bible reads, when Jesus heard that, he said, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby. John 11 verse 4. Jesu ari kutaura pamusoro anzwa nawo yerufu rwaLazarus. Anobva ati urwere hwaLazarus, atumirwa shoko reurwere ndokubva ati this sickness is not unto death, but for the glory of God. This sickness is not unto death, but for the glory of God. So ndichaita skip again ndoenda pamberi kuti andibalance scripture igone kutibatsira mangwanani ano. So John 11:4, Jesu ari kuti kurwara kwaLazaro hakusi kuzomusvitsa murufu asi kuti zita raMwari rikudzwe. John 11:12, John 11:13. Howbeit Jesus spoke of his death, and they thought he had spoken of taking rest. Then Jesus said plainly unto them, verse 14, Lazarus is dead. Mashoko atanga kutaura ati kurwara uku hakumusvitse murufu. Ndokubva azitaura kuvadzidzi vake kuti Lazarus afa. Mazuva achatarisa anenge anopikisana, asi ndine chandinoda kuti uone, the power of declaration. Kufa kwaLazarus hakuna kukansela shoko rataurwa naJesu pekutanga rekuti pa John 11:4, this sickness is not unto death, but for the glory of God. This sickness is not unto death, but for the glory of God. Kurwara uku hakunei nerufu asi kune chekuita nekukudzwa kwezita raMwari. John 11 verse 14, Jesu ndokubva azitaura kuvadzidzi vake kuti Lazarus is dead. Rufu urwu harisi kukansela kukudzwa kwaMwari nembiri yaMwari yataurwa naJesu pekutanga, but i part of the process yekuti vanhu vagone kuona zvataurwa naJesu uye nekukudzwa kwaMwari kuchimanifesta. Job 22:28 inoti, you shall decree a thing and it shall be established. Jesu panapa aita declaration. Declaration haina kutadzisa kufa kwaLazaro, but kufa kwaLazaro hakuna kutadzisa kumanifesta kwedeclaration. I don't know kana ndiri kunzwika papa. Jesu ari kutaura pamusoro perufu kuti Lazarus is dead, but pana John 11:4 ati this sickness is not unto death, then Lazarus died. Kufa kwaLazaro hakuchinje fungwa yaMwari yataurwa naJesu kuti izvi zviri kuitirwa mbiri nekukudzwa kwaMwari. So Jesu waisa declaration, this sickness is not unto death. Then John 11:14 that Jesu achitaura, he spake to them plainly, Lazarus is dead. Verse 15, I'm glad for your sake that I was not there, to the intent you may believe. Nevertheless, let us go unto him. So rufu ruri kuitika pana Lazaro, Jesu ati kurwara kwakamusvitse murufu, kuda kuti Jesu akansela simba rerufu nema-effects aro mudeclaration. So rufu nyange rukaitika harisi kuzochinja kukudzwa nembiri yaMwari nokuti Lazarus achamutswa. Ndikuti kudii muupenyu hwako mudikani neupenyu hwangu nhasi. Paunomuka mangwanani, paunovata manheru, you must speak words. Unofanira kutaura mazwi ane simba. Job 22:20, you shall decree a thing and it shall be established. Kureva kuti kana waisa declaration, no matter what will happen along the path, don't uproot your declaration or don't uproot your faith. Continue to believe and trust God. Kana Jesu ati kurwara kwaLazaro hakumusvitse murufu, shoko rabva razoti Jesu ndokubva ati kuvadzidzi vake Lazarus is dead. So declaration haina kumisa death, but death haina kuzomisa the power of declaration to manifest even through death.
kune zvinhu zvekuti kana wadeclare kune minamato nemasituations kuti wanamata pamusoro pawo, the negative happens. Iwe uri kunamata for the positive to manifest. Uri kunamata kuti zvaunotarisira nezvaunoda, zvaunochema kuna Mwari kuti zviitike. But at the end of the day, unotozoona kuti the opposite ndo iri kuitika. So ndauya kuzokuzivisa kuti no matter what happens, usabviswe mukutenda, mukubelieve nekutrust simba raMwari. Continue to believe and trust. Saka Jesu ari kuti Lazarus haasi kuzofa. John 11 verse 4. This sickness is not unto death, but for the glory of God. Then Lazarus died. Ipopanzi is not unto death. So this death, ruita sekunga roda kupikisa nekurwisa zvaataura. But ndo mune simba raMwari, unyanzvi hwake nekugona kwake, nokuti even death cannot change the declaration of Jesus. So pane nguva yekuti the devil will attack you in a way yekuti chinhu chawanga uchinamatira the opposite is happening. Chinhu chawaishuwa nekutarisira the opposite ndo zviri kutoitika. Unobva waora moyo, unobva waneta, unobva wanzwa kuti Mwari havana kundinzwa. But I've come with this message to you, my brother, my sister. God will prove to you that he is God. He is not man or son of man, that he should lie or change his mind. John 11 verse 4. Jesu ari kuti, this sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby. Then John 11:14. Then Jesus said unto them plainly, Lazarus is dead. So mazwi aya ekuti kurwara kwake akumusvitse murufu. Then shoko rozoti Lazarus wakazofa. But the end of the story, Lazarus wakamutswa. So according to Jesus, paataura mazwi aya ekuti now Lazarus is dead, Bible rotaridza pachena kuti apinda mulanguage yevanhu. Verse 13 iri kuti kudi John 11:13. Howbeit Jesus spoke of his death, but they thought he had spoken of taking of rest. Zvanzi Jesu paakataura that our friend Lazarus sleepeth, but I go and awake him out of sleep. So to Jesus, language yake iri kufambirana the declaration, Lazarus haana kufa. It's not unto death, but warara. Then he spoke plainly to his, akauya mu language yevanhu yekuti kana zvadai zvafa, mu language yaMwari even zvadai hazvina kufa zvarara. So according to Jesus, Lazarus is dead, but he came to the level in order understanding yevanhu. Then he spoke to his disciples plainly. So there are times ekuti we miss the language of God because we are used as humans to speak the language of men. What am I saying? Kana uri muna Kristu wakagamuchira Jesu, you are now a spirit being. Your language, your vocabulary, yaku operate mu realm iri higher than the natural or the carnal man. Why? Because language iri mu carnal, iri mu level yevanhu, ndeyekuti Lazarus is dead. That's why Bible that he spoke to them plainly that Lazarus is dead. Ndo zvatinonzwa, ndo zvatinoziva kuti kana zvadai zvafa. But according to Jesus, nokuti atara mazwi ekuti izvi zvichaitika, kurwara kwake akamusvitse murufu, asi kuti kukudzwa nembiri yaMwari kuoneke. Saka Lazarus, Jesu ari kutoziva kuti nyaya iyi kwatiri inomuka, nokuti haisi muremu yezvafa, but muvanhu iremu yezvinhu zvafa. Maybe I need to break down a little bit. Muremu yevanhu kune chinonzi supernatural,
chinenge chaitwa naMwari chiri chishamiso chiri miracle. Muremu yaMwari, the super is natural to God. I'll break it again. The supernatural, kana kuti mamiracles zvishamiso, mazwi ari muremu yeearth yevanhu. Remu yedenga hakuna anonzi mamiracles. Mamiracles acho ndo the nature of God, ndo Mwari. Kugona kwaMwari kuri muremu chayake saMwari, nokuti akava mamiracles angatoshamisa Mwari wacho iye.